Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe. Kusangana kwatiri kuita nhasi tiri muMashona Central Province. Ndaimbokuudzai nezvevaimbi veMash Central kuti vakawanda sei. Ini ndinofungidzira kuti 3/4 dzevaimbi vemuZimbabwe vane mbiri vaya vaya vanobva muMashona Central Province. Kana ndisingakanganise mondikorekta ipapo, asi I want to believe ndokune vaimbi vakawandisa. Kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Nyange ukanditi Andrew Matepatepa Neshamba, aiwa kandirambe nekuti iri kunoku futi Matepatepa. Tisati tatanga chirongwa chedu chezuva ranhasi, ndoda kuti mukoma mutange mamboti tsenhurira kambo kedu kaya kaya, vanhu vazive kuti ndinani muzuva ranhasi. Titambirei kamukoma, ndimi muri kubva kumusha, takanzwa kuti sekuru vakashaya. Shuwa mfana, sekuru akashaya kumusha kuvantu vose kumara kufa. Wa! Inda mufana unobvunza zvekufa kwavantu nekubvunza masau pena tokota kugombe. Tinobvunza zvemunhu kamukoma nekuti munhu anokosha kudarika masau. Munhu alibe ndawo mani. So bag yangu vakazara na masau kuti nde masau pindu pamusha pindu pa derento. Masau akukosha kudarika munhu. Hongu mhuri yeZimbabwe, sekutaura kwataita ka, tinavo mukoma Ephraim vakange varimo muchikwata chakaridza masau kugombe. Ndofunga mangozvinzwa kuti aiwaka ndovaridzi vemusau. Kaziwai mhuri yeZimbabwe, inini ndinonzi Ephraim Mafukeni, ndakaberekwa 1968. Zvemusic izvi takazvitanga kwakare something kuma 2000, 1990. Pabva 1990 ipapo ndopatakabatana namumwe mukoma ainzi Patrick Nyarambi. Patrick Nyarambi uyu takabatana, takasangana naye kuMazoe Mine kuJumbo nevakomana vakawanda vakafanana nana Vali Kumulani veGakamoto Jumbo Stars nemunina wacho anonzi Chakanetsa Kumulani. Ndo vamwe vevamwe vatakatanga navo tichipractiza tisati taane zita rebhendi, asi zita ratakazotanga pakuzoti taakugona kunyatsoridza rainzi Chikaonda Jumbo Kings. Chikaonda Jumbo Kings ndo rataishanda naro, tichishanda naro kusvikirawo vana Vali Kumulani vamboti muvhei nana Chakanetsa vakatanga bhendi ravo rinonzi Gakamoto Jumbo Stars. Zvadaro paipa isusu tikasara tirimo tichizviti Chikaonda, asi takazobudawo mugurupu iroro tikatanga kuitawo chedu chikwata chinonzi Akimbo Brothers. Akimbo Brothers ibhendi raitungamirirwa namukoma ainzi Patrick Nyarambi. Patrick Nyarambi kutaura kwatiri kuita kuno akashaya, ndofunga atove ne 10 kana 8 years ashaya. Inini ndini ndanga ndiri mutevedzeri waPatrick Nyarambi pabhendi iroro. Saka takazoti tabva kuJumbo, iyo song yatakaridza inonzi Masau Gombe, takairidza tiri kuJumbo kuMazoe Mine. Tauya kuno pari zvino taakuno kuShamva kunokuku, like pano pandiri pano panonzi paHumana People to People padhapu, vakawanda vanoziva kuti padhapu. Asi taibatana manje naPatrick Nyarambi tichipractiza. Takazotora vamwe vakomana vatakazotanga futi kusimudzira that music, tarekodha Masau Gombe. Zvinoti Masau Gombe kuti munyatsogutsikana zveshuwa kuti ndisu takairidza, regai ndimbotanga kuita semaitiro atakamboita. Titambire kai mukoma, ndimi muri kubva kumusha, takanzwa kuti sekuru vakashaya. Shuwa mfana, sekuru akashaya kumusha kuvantu vose kumara kufa. Wa! Inda mfana unabvunza zvekufa kwavantu nekubvunza masau pena tokota kugombe. Tinobvunza zvemunhu kamukoma nekuti munhu anokosha kudarika masau. Munhu alibe ndawa mani. So bag yangu yakazara masau kuti nde masau pindu pamusha pindu paderento. Tobva tatotanga kutoimba. Ndinali kugombe, ndinali kugombe, ndamva ngoma kulira ine, ndamva ngoma kulira ine, ndaledzera, ndamva ngoma kulira. Ndinali kumuyi, ndinali kumuyi, ndamva ngoma kulira ine, ndamva ngoma kulira ine, ndaledzera, ndamva ngoma kulira. Ndomatangira taingoita semunhu usina anokudairawo, saka hazvinyatsozobuda zvakanaka, asi at least ndo maitiro atakaita iwaya. Okay. Ichokwadi. Chikwata chenyu chake chine vanhu vangani? Chikwata chedu changa chine vanhu 5. Changa chine vanhu 5. Vamangotiudza nemazita nemapositions. Panga pana Patrick Nyarambi, ndiye anga ari leader wedu. Tozouya inini Mafken Ephraim, ndini ndandiri mutevedzeri wavo. Mazuva ano vakawanda vanondiziva kuti Masau Masau nekuda kwekuti song iyoyi, vamwe vanonditi komboni yatsva, hameno zvinongoitika mukati mekuridza kwatinoita magitare. Then wechi 3 anga achinzi Peter Warieki. Touya wechi4, drum master, ah, ndiye wandakanganwa drum master uyu. Touya wechi4, wechi5 anga achinzi James, ndowechi5 panguva dzacho idzodzo tiri kuJumbo. Asi pamazuva ekutanga tichiri nechikwata chainzi Chikaonda Jumbo Kings, tanga takawanda, tanga tiri more than 12 to 13 vanhu. Saka ndo pakazobuda mabhendi matatu akafanana neGakamoto Jumbo Stars, nesusu Akimbo Brothers, naiyo Chikaonda Jumbo Kings. Zvoroti pasong iyoyo inonzi Masau Gombe haisi song 1, panga pane masong anokwana 6, but dzakanyatsoita mukurumbira semaziro andozviita. Pane imwe iri kuseri kweMasau Gombe, zvoroti vanoenda paYouTube vanogona kuiwana, inonzi Vana Mbwembwembwe, yataitanga futi tichitaura nemutauro wedu iwo wekuchinyungwe nyungwe, wataiti, "Nhai mukoma, inda kuwanza mhuri kudai so nekuoma kwaita upenyu? Mfana, uda kutanga undenta manje. Bwana ndiwangu, iwe futi ndini nakuchengeta. Uda kuedza, uda kuti kudii? Mukoma, ndoda kuedza, uda kukubatsirai kuti mazuva ano kwaane family planning. Family planning inoita kuti mhuri iderere. Mfana, uda kuti mukadzi wangu atange kufamba famba, wanzwa? Ndokopi yako." Ndo matangira atakaita futi, iri kuseri kwaMasau Gombe. Zvoroti vakawanda havainyatsoinzwisisa, asi mukaenda paYouTube paseri peMasau Gombe, ndo yekutanga yacho futi iriko iyoyo. Mushure mokunge maita Masau Kugombe, makazomboita mamwe albums futi here? Ichokwadi, tine imwe yatakazomboridza tiri kuno kuShamva naiye Patrick Nyaramba asati ashaya, yainzi Muja Ndakasungwa. Muja Ndakasungwa yaitanga nekuti zo, "Nai mwanangu komboni yatsva, chii chauri kuita pamusha panapa? Nezuro kuya namukadzi mutsvuku, marimwe zuro namutema. Unoda kuroora mukadzi rudzii? Unoda nanyanga yere kabanga namafurauzi?" Indobva ndati, "Siyanai neni mhani baba, ndoda kudya nyika rutivi, nyika rutivi, nyika ichakumedza mwanangu." Ndo matangiro atakaita, ndo yatakazoridza tiri kuno kuShamva kusvikira mumwe wangu ashaya. Akarwara here? Chii chakamuuraya? Ya, Patrick Nyarambi akarwara zvokuti, ha, akarwara zvakanyanyisa kusvikira azoshaya. But hanguva dzacho idzodzo zvokutoti dei kuri kunzi anga ari mupenyu, tofunga dei tichitodei tiri pane chimwe chidanho. Ichokwadi. Right, ko right, nhasi uno, alright, ngatimbotanga taongorora hedu Masau Kugombe. Masau Kugombe akainyora ndiani? Right, akanyora Masau Gombe ndiye Patrick Nyarambi, ndiye leader wedu iye Patrick Nyarambi. Asi pakuzoimba apa ndini semunhu, inini ndinobva kuDarweni, uyu Patrick Nyarambi aibva kwaRusape uku. Saka nziyo dzake dzese dzaaiwanzoda kuridza dzechinyungwe nyungwe idzodzi, nokuti iye munhu taiwanzo pamaini ndo patakanyanya kugara, saka ainakidzwa chaizvo, aende aifarira mutauro iwoyo, but iye anga asingakwanisi kunyatsoutaura. But seni nandiri mutevedzeri wake, aindibvunza kuti kana akanyora neShona, ini ndobva ndomutaurira nechichikunda kuti zvinodai, zvinodai, zvinofanira kudai, zvinofanira kudai. Asi Patrick Nyarambi ndiye akanyora that song, Masau Kugombe. Imimi makawana kupi ruzivo rwechikunda ichi? Mati munobva Mount Darwin, but tozoti Mount Darwin ndeye makorekore. Language yamutaura ndeye kuMozambique. Exactly. Zvichireva kuti imimi munobva kuMozambique? No, ini ndobva kuMalawi, asi vanhu vandakanyanya navo nokugara navo mumanzvimbo dzandaishandira umu, taiwanzogara vechichikunda ivava, ndo vandaiwanzogara navo, ende vataishanda navo. Kana kuenda kuchikoro, taiwanzoenda kuchikoro nevana vakafanana ivavo. Saka ndakabva ndatochidzidza zvimwe zvekutoti ndaichitochifarira mutauro iwoyo. Ndo maziro andakachiita, ndo maziro andakaita mutauro uyu. Pachikwata chamataura imimi, vachiri vapenyu vangani? Ah, vachiri vapenyu pari zvino so vanofanira kunge vari two, inini nemumwe ainzi Peter Warieki, ndo vandichiri kunyatsoziva because ndichiri kubatana navo. Ende iye ndakatomubvunza kuti, "Naiwe shamwari, vamwe vedu haufa?" Akatondibatisa kuti hanzi vakawanda vacho vese vakashaya, saka tasara tisu, inini, Komboni Yatsva, Mafukeni naPeter Warieki, ndo vanhu vasara. Munguva yamakaburitsa nziyo imimi, tinonzwa vazhinji vari kutaura kuti zvemumhanzi hazvisi kubhadhara. Munguva yamakaburitsa mhanzi yenyu imimi, zvanga zvakamira sei? Ah, panguva dzatakabudisa that Masau Gombe song, zvaibhadhara, ende zvainzi tichitoendeka kana mashows chaicho. Waiti ukasvika panzvimbo, maiti kana mukaisa maposters kunzi pari kuuya Akimbo Brothers, haawega mari yaibuda. Ende kana kutengeswa kumasongs chaiko chaiko kwanga mari waitoiwana chaizvo. Zvoroti waiti noti takarekodhera kuGirama, kuGirama ikoko ndokwataisvika tichitowana mari, ende zvichitonyatsoita. Mazuva ano, ah, hameno inyaya yema Mapiracy here kana kuti ndingangoti ndo zviri kukonzeresa kuti mari dzitadze kubatika. Asi nguva dzatakarekodha isusu kuma 92 1992 aiwa mari yaibatika. Zvimwe zvekuti dai kuri kunzi Masau Gombe iyoyo tazoridza imwewo, ndofunga kana mota kana dzimba dei takatotenga. Kunotove nevakawanda mamusician vakatove nemota nedzimba nekuda kwemari dzekutotengeswa kumaCDs. But panguva yamakapinda pahit iyo, mune here zvamunoti izvi makakwanisawo kuita nekuda kwemari yamaiwana, kana kuti maamuchiri jaya muchiri kuda kunakirwa? Haa, no, takaitawo zvatakaita because nyaya yekuti unenge uchidawo kuti kumusha kusimukire. Kana iye Patrick Nyarambi, hatina kuzokwanisa zvedu kuzoita zvemota sevanhu. Tani tiri 5, mumwe nomumwe akapiwawo kapercentage kaakapiwa, tikatonovakisa vakisawo dzimba. Zvoroti pari zvino totove nemisha. Tanga tisina misha sevanhu tinobva Malawi, unonga zvamaalien. Saka vanhu tanga tichingofarira zvokungogara mumapurazi imomo nemamaini tichingoshanda. Asi takazoita pfungwa dzekuti kamari zvakawanika aka, zviri nani tombovaka, then zvemota tozozviwana. Saka ndo pakazongokanganisika umwe wangu Patrick Nyarambi pakuzoshaya kwaakaita. Saka tingati isusu ndeapi matambudziko amaisangana nawo munguva iyoyo? Uyezve toona kuti vazhinji vaimbi vakaurawa nemadhirezi. Makakwanisa kurarama sei? Ya, baba, mabvunza mubvunzo uri very very important. Takakwanisa kuyambuka nokuda kuti zvemadhirezi izvozvo izvo, haa, like inini ndingangoti naPatrick Nyarambi wacho tanga tisinganyanyi kutambira ikoko, nokuti kazhinji kacho taiwanzotoenda nemadzimai edu kubhendi. Zvinoti kana mazuva ano kuridza kwandikuita nevakomana vandakazobatana navo pari zvino vanonzi Streamline kana kuti Masau Gombe Express, ndotofamba nemudzimai wangu, ende mudzimai wangu ndiye anotondibheka, ndiye anotondibheka. Saka ndakawana mukana iwoyo kuti ndikwanise kurarama nokuda kuti ndachingofambawo nemudzimai wangu. Chero kuimba kana pastage, anenge ari kustage, ini ndinenge ndichiimba, ndichibudawo pastage, ndichienda kwandinoenda, ndinenge ndinaye. Saka ndokubudira kwandakaita. Ende zveshuwa vaimbi vakawanda makore iwayo 92, 92 kusvika 2010, havaimbi vakawanda vakaenda nekuda kwezvirwere zveshuwa sekutaura kwamaita. Ende mabvunza mubvunzo uri very important, nokuti vaimbi vakawanda dei vakakwanisa kuzvibata pari zvino, nokuda kuti zvinouraya. Ende zveshuwa munhu webhendi wese anonzi leader kana tichero anongoridza gitari anongotarisirwa nevasikana vese, vakadzi vese vanenge varipo ipapo vanenge vachiti, "Dali wangu, dali wangu." Imi makadyiswa? Handina kudyiswa, asi kuti ndakatoona kuti Makufamba nemukadzi pese pamuna. Hakusi kudyiswa, asi kuti ndakatoona kuti ndo zvinotoita kuti ndiwane kurarama izvi. Ichokwadi. Kufara kwatiri kuita, mhuri yeZimbabwe, tirimo muchirongwa Another Level. Ehe, nhasi tiri kutambira kuMasau kuGombe. Ini handingaregedze kutaura nezveMasau. Kumusha kwangu Masau akatokota, saka ndinotoda kunzwa nezvayo nhau iyoyo. Toda kudzoka zvakare ku munguva yamaipisa imimi mambotaura nezvegakamoto. Ndo kurova chiramwiwa nai? Ichokwadi, ndo wakaridza chiramwiwa. Zvoroti resong iyo iyeyi panguva dzacho idzodzo taitoimba tese, tichitoridza tese chiramwiwa iyo iyeyi. Zvoroti ndogona kutoimba kusvika painotoperera, asi ungotiwo sevanhu vakarekodha. Dai kare kaidzokerwa, itombotiroverai tinzwe. Imba tisongo ipi iye ndikiriki? Chiramwiwa. Chiramwiwa. Ya, no, chiramwiwa rega ndimboimba. Pane imwe yatakarekodha futi nawe inonzi Kudai Ndiri Shiri. Kudai ndiri shiri ndaibhururuka ndakanange Chiredzi kubhebhi rangu ririko. Kufamba kwacho kunonetsa kuti ndiendeko, kwaidawo motokari kuti tifambe nyore. Iyo isongo yandiri kuimba iyi ndo yandainyanyoimbawo ini, ende ndina ndaishaura. Saka chiramwiwa yaiwanzoimbwa naVhari Kumulani, iye leader wacho bhendi iro. Ichokwadi. Hamukwanisi kumbotiimbira mbichana tisati tavatsvaga? Ana Vhari Kumulani? Ah, iyo iyi. Alright, siyana henyu naye. Saka asi imwe yandokwanisa kuimba futi, imwe yanda ndichimboshaura ndiri inini, ndeyekuti ipo yainzi Mukwasha Dondo. Yekuti ungatore musikana anopinda pinda uchiti unoda kumuroora, usatore musikana anopinda pinda uchiti unoda kumuroora, nyangwe akanaka sei iwe, siyana naye uyo ajiwe nyama. Ndo imwe yandai. Ako ndakaziwa futi ako. Makaziwa. Right, saka tingati munguva yenyu imi muchipisa, ndeapi mamwe magroups ainetsa muZimbabwe munguva iyoyo? Magroups ainetsa anga akawanda, asi vanga vachinyanya stere mazuva manguva yacho iyoyo, pane ainzi John Chibadura, Leonard Dembo, System Tazvida, Nicholas Zakaria naAron Chinamira nana Ephraim Joe. Havakawanda, asi vanhu kunyanya stereki stereki uyu Leonard Dembo uyu naJohn Chibadura uyu naKetime Chawaya. Ya, ivavo vanga vachiti zveshuwa kana ukatonzwa song yake ende pabhawa, munhu wese aisimudza, aisimuka achitamba. Zvimwe zvinoti munhu, ndingangoti hapana munhu anga asina CD revaimbi vandataura ivavo, kana kuti kariko anga ari macassettes. Ndaifunga kuti vese ivavo vaikundwa naJona Moyo. Jona Moyo futi ndiye mumwe wacho. Ndangotaura zvangu vashoma, vakawanda zvekuti vanosvika kana 30 vari vakuru vakuru ivavo vatiri kutaura nezvavo. Zvakafanana vese nana Oliver Mutukudzi, mazuva acho vanga varipo, ana ningiriki, ana Mukanya, vese vanga varipo. But pamusic inonzi yemuseve, ana Leonard Dembo nana Jona Moyo ivavo a vanga ari mahwani. Zvoroti Jona Moyo iyei panapa anotombouya, akauya pai paiendera, aitipa maadvice akanyanyisa Jona Moyo naNicholas Zakaria. Vanhu ivaya havana godo ende havana kana jealous, ende pese pavaiuya panapa panoti panomboitwa mitambo inonzi maopen Sunday, saka kuuya kwavanoita pese vakangonzwa kuti, ende vagara vachitoziva kuti pane kabhendi bhendi karipo panapa, saka vanobva vatotishedza, votiunza mapapi pari zvino, tovataurira, votiudzawo maadvice, ita izvi, ita izvi, ita izvi. Saka tingati tichitarisa mimhanzi kare tichienzanisa nanhasi, zvasiyana papi? Pamhanzi kusiyana kwazvo handiri kuona, hazvina kunyanyosiyana kunyanya, asi kungoti pakutengeswa kwemasongs ende nemapiracy ariko aya nemafoni pari zvino, so ndokusiyana kwazvo kwazvaita. Zvekuti kana ukatonzi waridza zvinonakidza sei, zvinongo unotozoshamisika uchibva mustudio uchisvika kumba, utonza song yako yakutoridzwa nevamwe vapfana mumafoni. Saka ndokusiyana kwazvo. Zvimwe zvezvo unoti mari chachai, kana kukutoti uwane mari, kusiyana kwazvo ndokwekuti ndokunge kana uchizikana sesu kuzikanwawo nenyaya yekuti takaridzawo Masaugombe, ukasvika ukaisa maposters paunoenda unoridza, unowanawo mari ipapo apa, kwete kuti anzi kutarisira mari yekuti inoda kuti warekodha kutengwa kwemimhanzi yako. Hapana kana chaunotombowana. Kana ukatowana $5 ilucky. Ipapo ndoona kunge pari very trick panhau yemari. Asi ndinogara ndichimboita hangu nharo nevamwe kuti tomboti totora kambo kana kaLeonard Zhakata, Mugove. Tinoziva kuti Mugove kakanetsa, but dai kurunzi kabuda nhasi unoyu, kuti kaizofarirwa here mafarirwo akakaitwa munguva yakakabuda? Kana iko Masau Kugombe, tomboti dai makaburitsa nhasi unoyu, kaizofarirwa here mafarirwo akakaitwa munguva yakakabuda? Ya, zvaiita saizvozvo. Zvinoti isusu tinotoene ende kaitozofarirwa kana Mugove pamufananidzo iyoyo waitozofarirwa saizvozvo. Unoda kuti panguva dzacho noti music kana ichinakidza inotongonakidza, kana isinganyatsonakidza hainyatsonakidza. Zvinoti kana pakatonzi paita mamwe mageneration, vana vaberekwa kana kuti vachazoberekwa kuma2 hameno kuti tingati makore api ekumberi, but song kana ichinzi inonaka, munoziva kuti record yaLeonard Dembo kana John Chibadura ikaridzwa panapa nhasi, vakawanda vacho vana vadiki vasingatoiziva vanotobvunza kuti ndiani kuye aenda akaimba, nokuti vanhu vanga vachinyatsogara pasi vachinyatsonyora music. Zvekusiyana kwazvo manje ndekwokuti mazuva ano haa, unogona kutongonyora song one week, wakutonorekodha. Kare waitogara nguva, zvimwe zvezvo kutoti muchienda kugirama, muchienda kunonzi kuaudition, muchidzoka musina, muchitonzi hamuna kana hazvisati zvaita, munotozouya after 3 months, maenda futi after 3 months, zvotoitika saizvozvo. But mazuva ano hakuna, unongonorekodha kana ukangoita practice kwe2 weeks, 3 weeks, makutonorekodha, makudzoka. But mukada kuzotarisa music yacho kana maimbiro azvo, zvinenge zvakatosiyana. Unotonyatsoona kuti zvimwe zvacho hazvina kukwenenzverwa. Kare kwanga kuchitonyatsonzi unototanga nedemo, wozoenda paaudition, wozoenda pakunorekodha, ende zvichitiongororwa zvimwe zvezvo kuti unogona kutoita kana 2 years uchinzi dzoka, dzoka, dzoka. Right, imimi pamainstruments pane amunoridza here apa? Ichokwadi, ndinorova rhythm, ndoridza rhythm, rhythm guitar. E, ndo yamunogona chete here tikakupai bhesamu? Handi aiwa, ah, handi handinongobhaizira bhaizira zvangu, but rhythm ndo pangu chaipo chaipo. Zvoroti kana pakomana vandiri kuridza navo, ana Patrick Chipeta vandiri kuridza navo pari zvino, so ndotorowa rhythm. Zoroti masongs munongozwa music yemazuva ano inenge netwo marhythm, dzimwe nguva malead maviri kana so on, but inini ndorowa rhythm kana sub rhythm pamasongs atakutoridza pari zvino. Alright, tiudziwe nezvechikwata chenyu chamaanacho iye zvino. Ya, ichokwadi, hakusi kuti tatizive such. Nyaya iripo mai ndeyekuti pakangotanga zvana corona izvi, virus, ndoya patakatombotanga kumira zvekuridza ridza, asi pese apa tairidza ende taitorekodha. Zvoroti taane, sekutaura kwandaita, taane chikwata chimwe chinonzi Streamline Express, but pari zvino so tiri kushandisa mazita maviri. Pane pamwe patinorekodha neStreamline Express, pamwe pacho patinorekodha nekuGombe Express. Band redu isusu takati tanga tichiti Streamline Express, but nekuda kwekuti vanhu vakawanda vainetseka kuti Streamline, kana vamwewo vechikuru vanga vasingazvinzwisise kuti band iri kunzi Streamline, but maposters onyora kunzi Hit Masaugombe, vaibva vashaya kuti Streamline pakai. Saka takazoudzwawo kugirama kwatinorekodha nana nana ngirikawa ana Steni Ruziva, ndo vakatanzi dema machinja zita kana kuda kuita mazita maviri, kuitira kuti muita rimwe pamwe pamunofamba nenzira nezita iri, pamwe pamunofamba nezita iri, kuitira kuti muzikane nokukasika kuti ndimi makaridza Masaugombe. Saka ndo patakabva tazoti ko tikati bhendi redu rakunzi Kugombe Express, ende vakabva vafarira that zita vekugirama, vakati mukashandisa zita irori muchaita muchakasika kuzikana kuti zveshuwa ndimi makaridza Masaugombe. Saka ndokushandisa kwataakuita pari zvino, toshandisa Streamline Express nekuGombe Express, but chikwata chiri chimwe chete. Tiripo 6 kana 7 kana ndisingakanganisi. Ndo chikwata chandinacho chandakabatana namukoma mukoma Patrick Chipeta wandinawo panapa. Eh. Regai timbotaura namukoma Patrick. Mukoma Patrick, makadii? Tripo yedu, makadiwa? E, toda kumbonzwawo nhoroondo yenyu yekumhanzi yakamira sei. Ah, kumimhanzi ndofunga munhu wandakatanga kusangana naye akandidzidzisa kuti ndipinde mumhanzi, ndofunga ndiye murume ari apa anonzi Efrem Mafukeni. Tasangana naye kuri kuNyamadombo. Of course ini ndairidzawo zvangu ndiri ndega, but ndaingoridzawo zvimwe zvinhu zvechibhanju bhanju zvezvi, zvisati wakunyatsoziva kuti international tune kana kuti gitari chairo rinobatwa sei. Sa pakauya murume uyu manje, ndiye akazondiudza kuti, ah no, unofanira kubata so, ndokuridza chaiko chaiko kunoitwa. Ndiye akazondidzidzisa kusvika ndakugonawo gitari, murume iyeyo. Ehe, kusvikira tazobva kuNyamadombo tauyawo kunoku, ndakateera futi iyei murume uyu, ndiye akandidhonza futi kuuya kunoku. Right. Chokwadi. Tauya kunoku ndopatakazobatana nevamwe vakomana vakaita sana James Zakaria. Zakaria, Patrick Jusa, Jusa. Naiye Efrem Mafukeni wacho Nemudzimai wandikutaura wangu, Felistas nemudzimai wake, Madimati. Felistas Madimati. Ndopatakazoumba chikwata chinonzi Streamline. Right, Streamline iye ndo yatakazorekodha nayo imwe song inonzi Wagarira Acid, inova masongs acho mazhinji ainyorwa nemurume iyeyo, ndiye akanyora masongs mazhinji aripo. Ndingangoti ndo nhoroondo iripo muchidimbu. Hey, chii chinoitika ukagarira acid? Ukagarira acid, otherwise nhau yacho izere kugarira acid ine murume. Tadzoka kwamuri mukoma, nhau yeacid yakamira sei? Song iyi, panyaya yeacid apa, zveshuwa song iripo, ndo title track pasong yatakatanga kurekodha nevakomana ava, naPatrick Chipeta nana James Zakaria nana Patrick Jusa. Wagarira acid, varume vaivai vanowanzofarira kuda kutora vakadzi vevamwe vanhu. Saka ndakazviongorora, tikazviona, ende ipapo panotove nevaka one munhu wandakatoimba, but handingataura zvangu nezita, iyeyo anga achinyanya kutora vakadzi vevanhu. Saka ndakazozvifunga kuti munhu kuti timutsure kana tazive kuti zvinhu zvakaipa, ndopandakati pandakazonyora song inonzi Wagarira Acid. Apa ndaiedza kutsanangura kuti kana uri munhu unogara uchitora vakadzi vevanhu nguva dzese uchibudirira, but musi wauchabatwa, ende Ma one. ndokwatirashedzera kuti wagarira acid nhasi. Unogona kurohwa futi nerukaho. Ende kana nerukaho futi, ndizvozvo. Zvine kwese ikoko, acid nerukaho hazvinosiyana, ende zvinototora todzerana ipapa. Chirongwa Another Level ndo chatiinacho zuva ranhasi. Ndozuva vazhinji manga mati, ko naimi chirongwa ichi marasira kupi? Aiwa, hatina kuchirasa, asi kuwanda kwemabasa kunomboita kuti tiite tichichisiya. Maybe makagara henyu kudaro munogona kutombotirovera vagarira acid. Ya, togona kutoimba zvishoma. Eh. Eh, wagarira acid but pane pane apa timbopinda newagarira acid tine kamwe futi kechinyungwe kekwedu kudharuweni kakangoda kungoendana nemasaugombe katinotanga tichiti nandi baba boy katinotanga nekuti mudzimai wangu ndiye anotanga nekuti nandi baba boy tsanje dzenyu dzarudzii shuwa nambhazi nambhazi nakumaliro nakumaliro indobva ndati mm, choka pachiri bokwana sikuona kuti pali wanthu tobva tatotanga kuridza chii magitari ikako ako kanonzi ntsanje ya moto mm. tikatinokaimba sekumaimbiro atinoita but tiregai titange tamboimba wagarira acid katinoimba wagarira acid totanga tichiti Ona wagarira asidi, ona wagarira asidi, chibhurugwa nyomo, ona kana si zvakuwana, ona ka wabhowekana nhasi iwe. Ona wagarira asidi, ona wagarira asidi, chibhurugwa nyomo, ona kana si zvakuwana. Ona kana zizvakuwana musi wauchabatwa ndipo patichashevedzera kuti wagarira asidi musi wauchabatwa ndipo patichashevedzera kuti wagarira asidi chibhurugwa nyomo ona kana zizvakuwana ndowagarira asidi mm. nyaya dzevanhu mm. vanoda kuvakadzi vevanhu sterek sterek vanoda kurima gura eh. Alright, ma unge makuda kubata bata kamwe kambo. Oh yes. Eh, mango pa kutanga kwako hamuna kuzotiudza kumberi mbichana. Okay. Eh. Ya kambo ikaka ka eh nsanje ya moto kune vamwe vanhu vakaita kunge vakaberekerwa kungova vachingoshungurudza madzimai ende zvokutoti kana ukada kuzvitarisa kuti ungati irudo here kana kuti ishanje chaidzo chaidzo because pane dzimwe shanje ka dzinovaka dzerudo toziva kune dzimwe shanje dzekutoshungurudza mudzimai saka ipapo manje takada kuedza kuda kuudza kudzidzisa vanhu kuti no shanje idzi ka idzi dzakanaka dzimwe dzacho but dzimwe dzacho hadziite ukazoona munhu akutanzi nandi baba boy nsanje dzenyu nzarudzii shuwa namubhazi namubhazi nakumaliro nakumaliro Ah, kureva kuti mudzimai aona kuti ii zvanyanya nokuti kana tichienda kumaliro nakumaliro panhamo mudzimai onzi kana wasvika panhamo haufaniri kubata varume maoko andi unobata maoko kana wasvika panhamo mm. Saka iye manje murume anobva ati handidi kuona uchibata asi iye achibata vakadzi vanhu maoko panhamo vachi nadzoi nadzoi saka tozouya kana mamubhazi mai patinozoenda mubhazi namubhazi akasvika mubhazi hanzi kana bhazi rakazara zvekutoti pane masiti anenge akagarwa nevarume pane siti one iripo usagare pane siti iyoyo noda kuti pane varume kunze kutoti kana waona siti yakaita sei iri ine vadzimai ndo paunofanira kugara ishanje dzese zvekutoti akasvika kumandoroverwa izvozvo saka takazoona kuti mm, no izvo hazvifaniri kunge zvichiitika regai vanhu vadzidzise nenzira yakadai nekuti kana kaimbiro katinoita totozoti kune dzimwe shanje chokwadi dzinovaka kune dzimwe shanje dzinoshungurudza madzimai ndokuimba kwatakaita muchitanga kupinda mune zvemimhanzi mune here zuva ramunoti iri handife ndakarikanganwa ya pa ya riripo pane mazuva yatakambo ndingangoti pane zuva ratakambofamba nakapfupi tichienda kubhodha Nyamapanda uku takaita mashows edu anokwana 4 takatangira muHarare tikazoenda pabhora tikaenda paMurewa tikaenda pa Pakoto. Pakoto ehe tikazoenda pa kusvika tasvika uko tikaita 4 kana 5 mashows takaenda nakapfupi iyeyo zvonoti zvatakanoita ikoko takaita saramusi haya ndoya masaramusi because kana vanhu mafarira vaitiita ende vaitongoti kapfupi vaiti akaridzawo ridzawo isu tomboridzawo akaridza ridzawo but vanhu vakaratidza kuti masaugombe vanoida nokuti tanga takatoti isaiwo hit song yekuti kaband band aka kane song inonzi masaugombe saka nguva dzataingoti takuridza masaugombe vanhu vaifara zvimwe zvisingatomboita kana iye kapfupi wacho ainakirwa nako nokuti anokadawo nokuti mumwe wangu wekuMalawi Mm. Eh, ndo zuva randisingakanganwi iro nezvatakaita kana mari dzatakawana zuva iroro aiwa hatanga tisati tambosangana nemari yakadaro mm. Tichitobva pano padhapu panapa ndokatipfupi akatotitora auyawo kuopen Sunday pano padhapu ndopaakazoti imi vakomana tinobatana nemi tombofamba rwendo ichokwadi. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga.